panguva ino yakuchigwe rinopisa right now tiri kuona kuti the Zvikananda faction it is selecting those they want. Anyone wanoona kuti this one is a threat or they don't really trust them, they are being eliminated. Some they are being thrown away, some tozongoona vatsakatika. Madevelopments ari kuda panguva ine atiri kuona kuti nhau dzema-constitutional amendments, nhau dziri kuchuridza nhau dzesuccession nyika yeZimbabwe dzine munhu pasi, kungava kumabarracks, kungava kumaparliaments, kumacourts, civil societies nekumwe kwakadaro. Kuri kuonekwa kunzi anyone anongoonekwa kunzi is a threat is being eliminated. Ndobva subscribe like on the bell icon. Zvaanasi president ani kuti the chikora Zvikananda faction panapa panobuda chiposta chiti Rtd Brigadier General Justice George Chiweshe, listen carefully, a verified close source intel ED has ordered your elimination. You are a liberation hero and a top judge, but you are marked. Catastrophe is being prepared against you. Take every precaution now. I want to save life. Kama developments anobuda nyoko pana panokomana until 2030 vachiti aiwa you retired Brigadier General Justice George Chiweshe, you must be careful. Noda kuti there is an order panguva ino to eliminate you. Be careful. Madevelopments ari kuda panguva ino ari kuda chinyatso kuonekwa kunzi aiwa kuchadyiwa rinopisa kusina kumira zvakanaka. Noda kuti panguva ino these guys Zvikananda zvavaida zvakaita right now kana kwaida kutochinjiwa kana kuavoidwa cap 3 zvainge zvafanana nezvakaitwa kudhara, but panguva ino we are being told kuti kuna mwari kuda namaprotests and the likes. We don't know kana zvikazva successful just because since 2008 maprotest aingoitiwa and the victim are the protesters, are the people vanozochema at the end of the day. At the same time panguva ino obviously this Zvikananda faction would have calculated the risk. Vanenge vakutoziva kuti maprotests if they erupted they are going to handle them like this. Inakona section medu zafungira enyi moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Subscribe or like, or join the bell icon.